Bhaibheri shoko raMwari richiverengwa naDr. Wilbert Mutoko. Bhuku yokutanga yaMozisi inonzi Genesis. Kusikwa kwazvose. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa, isine chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Mweya waMwari wakanga achigadzirira pamusoro pemvura. Mwari akati, chiedza ngachivepo. Chiedza chikavepo. Mwari akaona chiedza kuti chakanaka. Mwari akaparadzanisa chiedza nerima. Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akatumidza akati vusiku. Madeko akavapo, namangwanani akavapo zuva rimwe. Mwari akati, nzvimbo ngaivepo pakati pemvura, kuti iparadzanise mvura nemvura. Mwari akaita nzvimbo, akaparadzanisa mvura yakanga iri pasi penzvimbo nemvura yakanga iri pamusoro penzvimbo. Zvikaita saizvozvo. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga. Madeko akavapo, namangwanani akavapo zuva repiri. Mwari akati, mvura iri pasi pedenga ngaiungane pamwe chete, kuti pasi pakaoma paonekwe. Zvikaita saizvozvo. Mwari akatumidza pasi pakaoma akati nyika, nemvura yakaungana akaitumidza akati makungwa. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akati, nyika ngaienderese mvura nemuriwo inobereka mbeu, nemiti inobereka michero ina marudzi ayo, mbeu dzayo dziri mukati mayo panyika. Zvikaita saizvozvo. Nyika ikameresa uswa nemiriwo inobereka mbeu dzina marudzi adzo, nemiti inobereka michero, mbeu dzayo dziri mukati mayo ina marudzi ayo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Madeko akavapo, namangwanani akavapo zuva retatu. Mwari akati, zviedza ngazvivepo panzvimbo yedenga, kuti zviparadzanise masikati nousiku, kuti zvive zviratidzo nenguva namazuva namakore. Ngazvive zviedza panzvimbo yedenga, kuti zvivhenekere panyika. Zvikaita saizvozvo. Mwari akaita zviedza zvikuru zviviri. Chiedza chikuru kuti chibate ushe masikati, nechiedza chiduku kuti chibate ushe usiku nenyeredziwo. Mwari akazviisa pasi penzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika, zvibate ushe masikati nousiku, nokuparadzanisa chiedza nerima. Mwari akaona kuti zvakanaka. Madeko akavapo, namangwanani akavapo zuva rechina. Mwari akati, mvura ngaizare nezvipenyu zvizhinji neshiri dzibhururuke pamusoro penyika munzvimbo yedenga. Mwari akasika mhuka huru dzegungwa nezvipenyu zvose zvinokambairo, izvo mvura yakanga izere nazvo, zvina marudzi azvo, neshiri dzose dzina mapapiro, dzina marudzi adzo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akazviropafadza akati, berekai muwande,
muzadze mvura iri mumakungwa, neshiri ngadziwande panyika. Madeko akavapo nemangwanani akavapo zuva reshanu. Mwari akati, nyika ngaibereke zvibereko zvina marudzi azvo, nezvipfuwo nezvinokambaira, nemhuka dzenyika dzina marudzi adzo. Zvikaita saizvozvo. Mwari akaita mhuka dzenyika dzina marudzi adzo, nezvipfuwo zvina marudzi azvo, nezvinhu zvose zvinokambaira panyika zvina marudzi azvo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akati, ngatiite munhu nemufananidzo wedu, akafanana nesu. Ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nemukadzi. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, nepamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akati, tarirai, ndakupai miriwo yose inobereka mbeu iri panyika yose, nemiti yose ine michero. Yemiti inobereka mbeu kuti zvive zvokudya zvenyu. Mhuka dzose dzenyika, neshiri dzose dzedenga, nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika, zvino mweya womupenyu, ndakazvipa miriwo yose minyoro kuti zvive zvokudya zvazvo. Zvikaita saizvozvo. Mwari akaona zvose zvaakaita. Vonei zvakanaka kwazvo. Madeko akavapo namangwanani akavapo, zuva retanhatu.